yakufemba butinde mbuya unobuda mbuya webuda utsanangura dalili iyo unozokubvisa uri mafumbira tumbona
iri kubuda here ichitsanangura mhepo inobudapo izoita kuti vakumbire moya mudari kuti tinoda kuchenura pamusoro pemupere tamanza ikona nawo yakaitika iri kuverengedzwa vanhu vanoverengeka ndiro asi uyo haana chaakaita arikusairirwa arikututurukirwa kunyange nemwere dzake chaidzo dzaakabereka ndaona dzamupandikira dzamunongedza unondizwa mpere uri kunamata ndakatoti ngadimire tiifambe ndiri kukudai nekuti nawo ine vatorwa inoverengedzwa ndimi maigara nemupero inomugara ndikure ndobva aparara zvisina tsarukano ndi muri kunzwara ndikure haasi kuzikanwa hamusi kumuviga handiroyo saka ndoda kuti ndimutse mhepero ndirege vari kuti ngerengere ini ndokandopereka kusvika kuna zvirasvika ndinzwa musharuka asi uyu mupere ndingaita sendomuchena nega ndinoda vamwe vacho varipo handiti kutaura nawo yakaitika asi chiripo ndechekuti mupere asunongona musoro pekunoona kuti mhepo ndaine kunoona nekunoturwa mhepo padare maoko ako uzodzoka unosvibisa zvinhu zvakaitika ndinogara ndikure asi yadhari shima chana uyu mupere kana chaakabata asi kunondindi mhepo irichaakabata kumushandisa chipita seakeza uri kunopoterwa ukupoterwa guri rakaipa taonekwa akashida nekuti ndovaigara naye ikoko makunzwa zvivinezi asi rodzoka rokunetsa kapasipera wako kuti sei mwana wangu handizvira kusimudza mwana wangu haisi mhepo imwe chete mukati memusha wavo wakaoma mune zvimo zvakati musha mumusha wavo mune urongwa ngawabatise nhau dzavo mhepo dzosudurudza papere kuti dzinetse dzekuti mukati memusha wadzosakudei ndoti yauya unorasiswa asi zvino zvinhu zvakaitika zveshuwa mupere wakafara wakanoshandiswa zvisina kunaka ndezvezogona maungana mose semuri asi imi muri moga mauya mudare maoko akakachena asi uri kundotutudzwa nango mukaenda kuchioneone unonzwawo musikana
unondokwanisa ndoona apandukirwa kunyange namunongedza mutendeko kuti tinoshandisa wakaronga wakaronga asi vachihwanda zvavo vari kumachiro vachitunga ese vachikuda so danish anomhotana iwo kubatsira ini ndiriwo kwani inzi kwani iri mutoro kurorwa isi mhosva ndikunzora ndikureva nokuti mhosva kana mutoro achikuda nemhepo dzemukati memushango wodzoka rononongedzaiwa ndounonoiswa mberi ndounonoona kana chikwanisi kana ramambozvikwanisa kukurodzana nega ndigochitushura mota rakuda isusu ndiyo nyaya yatati manje isusu seundimaiguruaaauchai timbobatane kudai kuitira kuti tikwanise kuchidini kuchibata zvauri kutaura zveshe tochiti anonga tichibata saka isusu tikatanga zvokutokumana pachedu tichitovhengana hatikwanisi kubatsirana musha wenyu wakatooma ndo tiri kuda manje kuti izvozvo vanogona kutibatsira mazikadzi zvigadziriswa kuparara kusina tsarukano ropa riri kudeuka isinei nekutaura nemhepo yokunziwa wakaura saka ichiri nawo yekuuraya wakaona zvikomana zviviri nhanzi musha mune magwambo ndonhau dzinoda kuti tigadzisa mukati musha iyi nawi mufi anomira ega ndizvo nguva yake nemwaka wani waya inorwadza yoga yotaura kuti taura kuhama zvawakandida chatisiri kuda kuti zvibate dai musha menyu mugadzise nawo asi nyaya iripo manje yekuti tinoda kuti nyaya iri kuita ndekuti watiri kuziya wane nhau dzavo vari kuhanda saka isusu manje tirikuda kuchita aiwa isusu tikakwanisa kuita chinhu chimwe tobata zvinogadzirisika saka mambo watadza rekukunganidza mambo wati padheti rako tipa saka uyai mauya modzikamudaro arutaura nauye mhepo dzaibuda ichinzi yemufi yemumakungwa yenzi yakauraiwa nayo yemufi yekumakungwa yakanga kuti ndo vaiva vese vaigara vachiverengeka vari apa saka chiri kundinetsa manje ndechekuti munhu wekusaigera akauraya mweya unozobata sei saka isu tinotaura nekuti wakaruwa mukati macho ngaipe ndizvo dzokera mushoma wekubatsira netsvimbo yangu ava kana vasingadi kugarisa zvezvo mushawo ngazvipedzei saka ne panondigwasa izvo zvirombo nyaya magwambo uchirota magwambo kono nechikadzi zviri zvinouya hasisi zvoga asi pandinofamba mese kutaura chokati pamesika nemwana wangu wandaifamba chikata unotoshandiswa kuti zvishoma unotoshandiswa kutoendeswa achitodzoswa zvakare panzvimbo unototungamidzwa saka ndiri kuda vari kutungamidza kuti vange vari mudare vainzwisana vandiuo handiri kuda kuti vijike kana manzi muri kuungana mirirai kamuungano totaura kuti iwe uri kuzvitire zvaita iwe ndoone chakati iwe ndoone ichi handizvo here
rojeka rakabuda nevarume venyu ngavaende vanosunungurwa wai pano pano unototungamidza imhepo iri kudini yari kutungamidza haasi yakauraya haasi yari kukonzeresa asi ari kudini ari kushandiswa uyo anoda kubatsirwa pamhepo dziri kubuda panani mumusha mavo ava mune zvirimo ndo zvimwe zvezvikwambo zviri kurotwa neupi zviri kuvinga uyu zvichishungudza saka pane kuvhirikidzana ndokudai nese kuti mbuya vai vaone vari kuita izvi nevari kushandisa uyu zvinzwisa sekuru asi kana vachinge varamba munonzwa mubatsira no iwo since yana mambo kudai so inofamba kuti isusu iwo wawa vakakwanisa kunge tibatana chete tozoto right pamadhete edu atahwa makanaka kushinga kuti ndani dare ndakambouya hangu panapa dare remukomana wakasaka tikauya panapa shuwa tikacheeswa titori almost takawanda tikati isusu ngatifambe waya warutipa mhosva yekuti akauraya mwana waripo wakatsanangurira kuti hatina chiro kaisi saka iyo iso taakudzoka futi waya manje mukoma uya uri kuramba une munhu une basa riinese tinoti tichiwaziva asi tinee toda usatungamira mberi iye wacho wakuzoitwa kumashure uyu wakuchimira kushiuda uya uri kumashure saka tiri kuti zvatahwa panapa nambuya kuti tikudai mese tichionongedze macho kuti ndiye wakadini ndiye wakashanda saka ini ndikuti no vapinda mugwara chaiyo kuti hazviiti kuti mumwe ati ndiri kuchechi basi ari kubuda iye nawo achiita zvake asikunamata variko asikunamata asi vari kuramba kuuya saka ano ndikutenda kuti zvakajeka totenda Zeno